Mangwanani akanaka vana vegwaro rechishanu. Nhasi tiri kuda kuita dzokororo yezvatakadzidza pamatemu maviri apfuura kusanganisira nemavhiki mavhiki matanhatu apfuura etemu ino. Saka bvunzo yedu inenge ichibata-bata zvese zvatakadzidza. Saka nhasi tiri kuda kuita dzokororo iyoyo kuti tione kuti ndezvipi zvamuchiri kurangarira uyezve kuti zvigokwanisa kukubatsirai kuti mugadzirire bvunzo iri kuuya. Saka tiri kuda kutanga pekutanga tiri kuda kusarudza zita rinoreva zvakafanana nerakapiwa pekutanga pemutsara. Handiti saka mutsara ndichaverenga mutsara wacho nezita racho ranzi rakapiwa pekutanga. Ndichaverenga zita rapiwa pekutanga toona kuti nderipi rinofanana nairoro. Totarisa izwi racho ndichibage ratiri kutanga naro chibage. Rimwe zita ratingape kuchibage raunoziva nderipi takundi. Nokuti vanhu munzvimbo dzakasiyana siyana muZimbabwe vanotaura mitauro yakasiyana siyana. Saka unoona kuti chimwe chinhu chinopiwa mazita akasiyana siyana zvichienderana nenzvimbo nemutauro unoshandiswa naivavo vanhu. Nokuti tine makaranga anobva kumasvingo, toita mandau anobva kuchipinge, toita mazezuru, kutozoita makorekore anobva kunana Mount Daru enuku. Saka ndiri kuda kuti titaure rimwe zita ringapiwe kuchibage. Kana pane rawinaro here? Kana usina ndichakupa mazwi osarudza kuti nderipi raunoona rakakodzera. Pane rawinaro here? Handi chibage. Alright, mhinduro dzandinadzo panapa ndina magwiri, mbesa, magwere kana kuti hupfu. Nderipi rauri kufunga kuti rinoreva zvimwe chete nechibage? Tati magwiri, hupfu, mbesa, magwere kana kuti hupfu. Nderipi takundi? Hupfu. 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 Chibage handiti chinozoita hupfu. Chinozoita hupfu kana chagaiswa, saka hatingati hupfu. Vanhu vekumasvingo vanoti magwere. Vanoti chi? Okay, takunda afriza. Tikatarisa pamhinduro dzatinadzo, magwiri irimwe zita rematapiri. Matapiri tinoti mapotatoes nechirungu. Saka rimwe zita rematapiri tinoti magwiri. Koita mbesa. Mbesa ndedziya maseeds atinodyara pachirungu. Magwere ndiro zita randataura rinopiwa kuchibage nevanhu vekumasvingo. Hupfu. Hupfu haungafanani nechibage nekuti unenge hwapauda. Chibage chinenge chiri magrains. Ngatitarise rimwe rinofanana namanhuchu. Manhuchu. Manhuchu isempu pachirungu. Chibage chinenge chakadzurwa chiyachi. Saka ndoda kuti titarise rimwe izwi rinoreva zvimwe chete namanhuchu. A, tina mahewu. B, mutakura. C, mashazhare. D, maputi. Saka tuda kuona kuti nderipi rinofanana namanyuchu panapa.
Maeu, aite, nokuti maeu, anonwiwa achizvibage. Mutakura, mutakura chinhu chakasanganiswa. Mune makasanganiswa chibage, nyemba, kana nzungu. Masora, same thing. Inonzi mutakura. Takudzwa, tinokugamuchira. Pakati pechidzidzo, tirikuita revision, kana kuti dzokororo. Yezva takadzidza mumatemo apfuura kusanganisira nemasvondo matanhatu atadzidza. Saka pana patukuita mazwi anoreva zvakafanana. Tatoita chibage, tikati chibage rimwe zita rayo ndimagwere, magwere ende tati mumwe mutauro inoenderana nenzvimbo dzinobva vanhu. Nokuti tine makaranga anobva kumasvingo. Tozoita mazezuru akaita sesu isu. Kozoita makore kore anobva kunana maundaru enuko. Koita mandau anobva kuchipinge. Nemanyika anobva kwamutare. Saka tati zitare kuti magwere rinowanzoshandiswa nevanhu vekumasvingo. Asi rinoreva zvimwe chete nachibage. Saka ndanda pana manhuchu. Manhuchu tatinde achibage chakadzurwa chinozobikwa nevanhu vamwe vanochiisa dovi kana kuti vamwe vachaisa madomasi wodya. Saka mhinduro dzandinadzo panapa ndina maheu, ndina mutakura, mashazhare namaputi. Nderipi rimwe izwi ringareve zvimwe chete namanhuchu panapa. Ndati ndina maheu, ndoita mutakura, ndoita mashazhare, ndozoita maputi. Ndakati nini ukaona usina chokwadi nemhinduro yako, unofanirwa kushandisa inonzi elimination pachirungu. Unofanirwa kuita uchibvisa zvine zvaukona kuti zvazviite, osara pamwe nemhinduro mbiri ozosarudza kuti ndeipi ingaiti. Hester Kudzu. Nyimo. Wanzwa maanza angu andaverenga ere. Maanza angu andaverenga apana nyimo. Ndati, drukuda izi, rinoreva zvimwe chete namanhuchu. Ndobva ndati, ei, maheu, chereresa takudzwa. Ei, maheu. B, mutakura. C, mashazhare. D, maputi. Takunda wangu wafriza, ipapo ndasara ndakutaura ndega. Nderipi ringareve zvimwe chete namanhu. Mashazhare. Mashazhare wagona. Nokuti tinobvisa namaputi vese mutakura tati. Mutakura zvinhu zvakasanganiswa, zvaboiliswa, zvakaita senyimo, nzungu, chibage, nenyemba. Ndonzi mutakura. Saka ungareve zvimwe chete namanhu. Okay. Toita kudzura. Kudzura. Kudzura kuya kuya kunoitwa kudai. Muri kunditarisa here? Muchidzura so. Sekuti kana vachidzura nzungu vachida kudzita dovi, vanodzisa muduri vachidzura kudai. Nemanhuchu zvakare tunoisa muduri futi achiita sei? Achidzurwa kudai nemutsi neduri. Saka nderipi izwi ringareve zvimwe chete nakudzura? A. Mama on. Senga. B. Kutswa. C. Kukanga. D. Kugocha. Nderipi ringareve zvimwe chete nakudzura? Ndati A. Kutsenga. B. Kutswa. C. Kukanga. D. Kugocha. Nderipi? Yesa kunda. Kutswa. Yes, kutswa. Kutswa zvinoreva zvimwe chete nekuita sei nekudzura. Wagona chaizvo takunda. Ndakuda mavende. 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 Handiti muri kuona mazina anga. Tarisai mazina angu. Takunda. Takunda afriza. Okay, takudzwa uri kuona mazina handiti. Kana rimwe zino iri rikabva. Panosara rinonzi vende. Panosara chi vende. Handiti azvireve kuti munhu kana agara
agara asina mazino ipapo achiri kutoda kumera na wanonzi mavendi panofanwa kunge paine zino asi risipo pasara gwanza so ndiwo atinoti mavende saka nderipi izwi ringareve zvimwe chete namavende A manyada B mazino C masutso D madiro madiro Nderipi ipapo mavende ndati A manyada B mazino C masutso D madiro Madiro sekuziva kwangu irimwe zita remakudo ndio anonzi madiro saka toti madiro out masutso masutso chi masutso mwaka wegore anti tinoti chi zvija masutso chando chirimo saka out masutso nokuti mwaka uti wegore saka tinoikandira uko kozeita mazino mazino azviite nokuti tati sisi vende hapana mazino anditi saka zvinotobva tasara nani na manyada manyada anditi musakanganwe zvandataura kuti kana tiri kuita zvekutsvaga minduro pakapiwa minduro tinofanirwa kushandisa elimination munofanirwa kushandisa muchibvisa zvamuri kuona kuti izvi hazviite dzimwe dzenguva unosara watone anza yako ipapo tiri kunzwisisana ndakuda kuti tise mazwi muzhinji takuda kuisa mazwi muzhinji izwi rekuti rwizi Ruizi, rumwe chete, kana awanda, kana zawanda tinoti chi. Ruizi, rumwe chete, kana awanda tinoti chi. Izgiri tinogara tichimboriita takudzwa. Takudzwa. Nzizi. Nzizi. Wazvinzwa here takunda? Nzizi ndokumbira mnyore pasi tione panoti nzizi chakunda nyora panoti nzizi ndoda upaona chakudzwa wanyora pako ndokumbira kuona alright takudzwa takunda kurumidza takudzwa takuisa takuda izwi rechipiri rinoreva tukuisa mazwi muzhinji ishe ishe kana awanda tinoti chi ishe mumwe chete kana vawanda tinoti kudii takunda vhura vhidhiyo yako hatisi kukuona orait takudzwa madzishe madzishe wagona takudzwa wabaya dede nemukanwa rushamhu rushamhu tinoti chii kana dzawanda tinoti shamhu here tinoti chishamhu here tinoti tushamhu here kana kuti tinoti mashamhu rushamhu rushamhu chinhu chinoshandiswa kurova kana kurova munhu kana uchida kurova zviya tinotora shamhu ndonga makajaira kutamu kana dzawanda toti chii ngatisei shamhu kana dzawanda toti chii
Ndoti inini takudzwa enda unonditorera shamu ndoda kurova takunda. Kana dzawanda toti chii? Shamu. Dzinoramba dzingori shamu. Ndikuda kuti murangarire kuti pane mamwe mazwi chero akaiswa muhwandu anoramba akangomira akadaro. Alright, takuda kuzadzikisa tsumo. Takuda kuzadzikisa tsumo. Kumhanya dash kusvika. Kumhanya dash kusvika. Tinoti kumhanya chii? A ndiko kusvika here kana kuti ndiko kukurumidza? Kumhanya kukurumidza kusvika. Kana kuti tinoti kumhanya kuvavarira kusvika kana kuti tinoti kumhanya hakusi kusvika. Yes, takunda. Kumhanya hakusi kusvika. Yes, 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 yes. Kumhanya hakusi kusvika. Mwoyo muti unomera. Mwoyo muti unomera. Unomera ji. Chimwe. Chimwe. Okay, takudzwa da kuzama. Itatinzwe takudzwa. Nunga tinzi. Chimwe. Alright, tinoti mwoyo muti unomera. A paunoda. B pane mvura. C paivhu. D musango. Takudzwa ndinovimba kuti ukufarira mhino. Paunoda. Yes, mwoyo muti unomera paunoda. Zireva kuti kana chero iwewe takudzwa wakusvika pazera rekuda kuroora kana takunda. Chero wakati musikana ane ziso rimwe chete ndiye wandiri kuda. Baba vako kana mama vako vakakurambidza. Unoti mwoyo muti unomera paunoda wamera pane iyeye ane ziso rimwe chete ndiye wandada. Handiti. Anokuti dash ati ugozodya. Anokuti dash ati ugozodya. Anokuti A bika. B rima. C gara. D geza. Tabuda kushandisa iya iya. Antindati chirema ndochine mazara. Zviri kureva kuti chizvozvo. Wakaona kuti wewe zviri kunetsa kunzwisisa kana kuti wakanganisika uchazivi kuti ndezvipi. Ndati shandisa elimination. Shandisa chi elimination yekubvisa. Zvisakakodzera zvaunoona kutomboenderana nezvandabvunzwa panapa. Saka panapa tinoda kushandisa iyoyo. Anokuti dash ati ugozodya. Tingati anokuti gara ati ugozodya. Nokuti kana wakagara hapana chaunowana. Hai. Hazviti. Munhu akakuti geza zvinei nekuti ugozowana chekudya izvozvo. Saka izvi takuzvibvisa. Ndakubvisa gara, ndobvisa geza. Saka ndasara nabika narima panapa. Ndeipi yamuri kuona inenge inokodzera. Yes, takunda. Takunda. Bika. Hai. Bika. Unobika chii takunda. Iwe usina kuchitsvaga chekubika chacho. Zvinhu zvatinobika zvinobva. Rima. Kuagriculture, ndi muri kudzidza kuagriculture izvi kuti tinowana food kuagriculture. Okay, so anokuti rima ati ugozodya. Nokuti kana warima waane chekudya chekubika mumba. Handizve. Okay. Ndizvo. Nderipi zita risingakodzeri kuve muchikwata ichi? Nderipi zita risingakodzeri kuve muchikwata ichi? A tsoko. B biro. C gudo.
D then Derip Damboku Zainenya Madiro Tamboitaura Damboitaura Takutsgana Takund Panepandambo Shantisa Futi elimination the Gandabu Visa Madiro Neguti Asimanuch Muku remember Digato Tanangura would not see Madiro Chi Sakapana Pandati Soko Iro Gudo Ven Deripil Singako Zera Odd one out. Derip. Iro. Iro. Daramba. Niki Sibodo. Okay. Iro. Rimwe zitare gudo. This was andambo taura paper. Veni. Naro ruku still ruku taura gudo. And it. Saga Iro, Gudo, na veni. Zukureva chini, chivete, baboon. So, chisipo apa, itoko. Ichi, mafri. Toko. Toko. Okay, njimbo, inorara makudo, inonzichi. Ya, timbo, si, timbo, si, anana yo, ndudu watu mko struggle, se homework. And it Soko Mwana we veni anonzi chi Soko Mwana we veni Soko iri yega Soko iri yega Yizi mwana we veni yae Antindo saka tina manki na baboon Zinu saka tosi ya Mwana we veni anonzi A Rushie B Mombo, C, Wombiro, D, Gono, Anonzi, Rushie, Anonzi, chi? Ndati Anonzi, Rushie, Rushie, Nguva dzedu dzakuda kutokwana, regetite, zvechop chop. Sarudza izvi rakakodzera kuzadzisa naro. Pamusangano wakaitwa. Ini ndakabatana maoko nemutungamiri wenyika. Nderipi izviraka kodzera nemutungamiri wenyika dash. A pache zvake, B pachao, C pandiri, D pachedu. Pamusangano wakaitwa ini ndakabatana maoko nemutungamiri wenyika dash. A pache zvake, D B pachao. C pandiri D pachedu nde ipi amungati inga yakakodzera kuzadzikisa takunda pandiri aiwa ndi pache zvake ndakataura nemutunga pache zvake pandiri andi pache zvake zvinoreva himself and it Mazinzwere. Tukunzisana ere. Okay. Muguta desh vanhu vakawanda. Muguta desh vanhu vakawanda. A. Muguta rine. Guta. B. Mune. C. Pane. D. Kune. Takunde. Mune. Mune vanhu. Vakawanda. Sika desh zinonya dzisava bereki. Sika desh zinonya dzisava bereki. Sika rake, zake, yake, zake. Sika desh zinonya dzisava bereki. Tinoti tika rake zinonya dzisava bereki ere. Tinoti tika zake zinonya dzisava bereki ere. Tinoti tsika yake inonyadzisa vabereki here dzinonyadzisa vabereki here kana kuti zvake tsika zvake dzinonyadzisa vabereki ndiani anzi tsika chagunda tsika dzake ehe ii wagona tagunda tsika dzake dzinonyadzisa vabereki ehe tsika dzake dzinonyadzisa vabereki vake Ndrukuda kuti
ndichakuisirai nhasi kana mangwana ndichakuisirai mibvunzo pa Google Classroom monyora mobva makurumidza kunyora mobva maenda maenda ini maunza basa renyu izvi zvichakubatsirai kuti mugadzirire bvunzo dziri kutevera sondo rinouya anditi muri kuziziva takudzwa kuti kune bvunzo iri kuuya sondo rinouya ehe saka mogadzirira zvakanaka chichiona tinochinyora musi wechitatu saka ticharamba ndichikusenderai zvekuti mubatsirikane pakugadzirira bvunzo yenyu musarare musagare verengai zvese zvamanga muchiita kuitira kuti bvunzo ikuwanei makagadzirira tozosangana panopera bvunzo muve nenguva yakanaka uyezve ndinokushuvirai kupasa mubvunzo dzenyu bye bye bye.